MP wokubuyera tafatwa mugwadi muchangani mudze kuti zvanzi naJeff Hossana ushanei Sadc yati kwete kuhurumende yaMnangagwa, you are not the president. You cannot form a government in Zimbabwe. No final report yabva kuSadc. Musambonyeperwa nekachurungu kese karikutaurwa zvenhemana naJecha Arambwa. Vabereki regai tikutsanangurirei zvazvinoreva zvakataurwa neSadc. Sadc yakati kana ZANU-PF ichida kumanikidzira kufoma hurumende zvisiri pamutemo, iSadc iri kudaro final report yacho ndiyo yakawachisa South Africa that final report. Zvikanzi neSadc vanokwira ndege kana uida kudhiraivha mota kana kuda kukwira chitima kana kufamba netsoka vonanga kumahedhikota eSadc ari kuGaborone kuBotswana. Vanopa zvichemo zvavo ikoko. Pari zvino kuZimbabwe iSadc iri kutaura iyi hatikutendere kuti kuitwe hurumende. Hai vachirabatwa kuti Sadc kuseri. Ndosaka makaona triple C yakanzi neSadc. There is no need for you to go to court. Unonotsvaga court. Tati kuZimbabwe hakuna ma-elections akaitwa. Ndezveudyire, ndezveutsotsi, ndezveupavha, ndezveumbingindoga, zvokuti pama-elections vamwe vanenge vachitadziswa kuvhota. Zvimwe zvimapepa zvakagigwa zvakapinigurwa. Saka ZANU-PF yakanga ichivavarira kuti vanogona kuzoronga chitsotsi chekuenda kuRhirani. Zvikanzi neSadc hakuna Rhirani. Achakabatwa kuti ndobva vabvoedza kutunga Nevasibumba akabva paZambia, mukuru wema-elections observer. Zvikanzi aiwa zvekuti tunga zvina basa. Zvine basa ndozviri muconstitution yeZimbabwe nemandate yeZec zvasina kuteedzwa neZec, zviri muconstitution zvisina kuteedzwa zvakare neZec, kuuraya kodzero dzevanhu, kurambidza vanhu kuvhota neumwe utsotsi. Saka hamuna ma-elections amakaita. Saka zvazvinoreva ndezvekuti inaughuration iye haiitwa nana Mnangagwa vachikoka mamwe mabhanditi. Bhanditi iri rimwe rekuDRC, regai tikudze navafana vasingarizive, ari president wekuDRC iye. Ibhanditi kufanana naIdot Mnangagwa. KuDRC uku he killed 2,800 ma-mine workers, vanhu vanoshanda memugodi. Akavapira acid nenhau yekuti vakanga vakumbira kuti ashefu mari yamuri kutitambirisa haikwane, mhuri dziri kufa nenzara, vana vari kufamba vasina kupfeka, vana havachaendi kuchikoro, kumba kune nzara. Zvikanzi munopenga ndobva adira acid. Kutaura kunoku kwatiri kuita kuDRC pasi pemugodi kune rinda rimwe chete remine which was turned into a graveyard, which was turned into a tombstone with 2,800 varume. Zvazvinoreva ndezvekuti kunzoku kwakasara over 2,500 vakadzi vakasara vari chirikadzi, ndokunge the other 300 vakainge vasina kuroora. Zvoreva kuti kunzoku kwakasara over 2,800 families dzinoti baba wedu wakafira pasi pemugodi. Ndo shamwari dzanaMnangagwa wokuuraya mandevere, wokuuraya vamwe vake veZANU-PF, vana Leopold Takawira, vana Hebert Tepo, vana Jose Atongogara, nema-army general esaya atsvairwa, vana Poda Desire esaya vakatsvairwa, vanani vana Perezishe vese vakatsvairwa.
ndiye kauyu idiot arambiswa kufoma government nesadc anga anonedza uyo Joaquinho Chisano kuMozambique. The very Joaquinho Chisano akanga ana idiot Mnangagwa pakupondwa kwa Samora Machel. Ndiye idiot arambiswa uyu kufoma government ari kushamwaridzana na president wokuMozambique aripo akati achibva kuinauguration yechitsotsi yaMnangagwa achisvika paairport zvikanzi zvekuti mabva kuinauguration hazvina basa. Muri kudiwa kauko kukoti makaba 2 billion United States dollars yekuMozambique muri kuenda imimi kujeri. Ndio zviripo tinokuudza update yamusingaona kuherald. Tinotokuudza izvo vasingafa vakataura veChronicle neveZBC. Ndo basa redu iroro. Ndo zvatakatumwa naMwari izvozvo panyika. Ehe. Aiwa tototi tikuudzei. Tikasakuudzei munoudzwa nani. Aiwa zvese zvezvavaita zviya. Tinoita government chete hakuna. Kana vakamanikidzira kuda kuita government. Inzwai mhuri yeZimbabwe. Zvazvinoreva ndezvekuti marori eZimbabwe aita cross border achienda kuDRC haachadarika nemuZambia. Haachakwanisa kudarika nekuBotswana. Zvadhakwa. Kunonzwisisa zvandiri kutaura? Zvirova kuti South Africa ri under pressure. Hande muri kuona kuvhurumuswa kwakaitwa Cyril Ramaphosa. Ramaphosa akavhurumuswa left and right. Zvikanzi iwe wakange waenda iwe kuZimbabwe kunodii. Akazozvenga chiraiwa ndandaniwo ndanga kokwa ndakatomirira final report yeSadc. Ndo yakabuda final report yaitaurwa naRamaphosa. Ndo yakabuda kai final report. Ndo yakabuda haiwa chakabatwa kuti chi. Avapabuda. Havasi kuzopabuda. Vakaona zvote zvaimhanyira Mnangagwa achizvigadza ainawe kusvika kuenda kujeri kuti zvino ndakapiswa. Mhosva dzandakaita nemukadzi nevana tiri mbavha kaisi mhuri yese. Tataunganidza mabhiriyoni nemabhiriyoni zvozoti mari yakutozodzokera kamuZimbabwe zvipatara zvaakunovakwa migwagwa yakugadzirwa. Mvura yekunwa yakachena yapo magetsi anenge apo. Nyika inenge yadirwa shuga nemukomana. Saka manje nokona sokuti havasi kuda vakapfumbatira mapurasi madiamond mafactory vari kumanikidza kucreata government. Hana idiot vari kumanikidzira kucreata government. Uri kupazviona manje, right? Saka Sadc yatongomirira pakuti the next move yakatopedza Sadc pafinal report. Ndogati kana ZANU-PF isingazvikwani ichiona kuti iri kupikisana nazvo ndavauye kuheadquarter. Ndokunonodzvanywa munhu ikoko. Ngavauye kuheadquarter. Zvezvekuti Sadc yaidhansa kumachuni vanhu vachiti izoi yogi zvezve ndezvakudhara. Sadc ine extreme executive power zekuti haina zvainoita ZANU-PF. Kuita kudyidzana endakira zvasvika kukongo. Warega kunzwe haleluya. Mahure prophet muri kuzvinzwa here zvamaitaura kuti muri maprofeti for ED. Zvazopera maziyo for ED zvamaitaura nanhema mutendi zvezve zvazosvika kumugumbo. Ndokumbira ukamuchikande mumagrupu chitenderere nokumaziyo nokuvagozvinzwana nemeya mutendi kuti zvazvina Jecha Sadc yakati haapise simba. Apostle for ED big 5. Ndokumbira muri Zimbabwe muchitenderere kumagroups
Izgai zvakina Sadc akakura zvakadaro. Mukomana ari kuti zvake haatopinda mukomana zvangofana nokuti mukomana wacho apinda. Pakupedzisira ndine shoko kunana Niki Mnangagwa anorebesa shaya dzine madzoro anenge misoro yenguruve. Zvichiti mapurazi aya makatora nemafektori nokufamba nemotikari. Muchitora mari yehurumende muchinobhadhara mahure. Zvazopera kakuna chisingaperi chinoshura vari. Chisingaperi chinoshura. Ngavakudzwe kwai. Izvo sori kungoti bwai meso Record State House. Agara vakarongedza mabhegi ako nematswanda ako. Denhava. Aitambwa kuWest Africa ngekuti maminista anotiza nemasaga emari muZimbabwe asi kuzotambika ziso rese rakavhurwa. Hamuna kwamunoenda. Hamuna. Aiwa. Zvezvamaida kutsvaga zvezvanopedza kuti toda kutsvaga vanhu vekuti tobva tanetsana navo tobva taridza pfuti. Makataimirwa. Chakabatwa kuti dzvi. Chakabatwa. Because maida kukonzera apuro munyika muZimbabwe. Vanhu vobata kuZimbabwe paitika hondo kobvaona pekubuda napo. Chakabatwa kuti dzvi. Aiwa Mwari tinomutenda. Mwari tinomutenda. Aiwa. Kana vamwe mapedzi anga ari kufurira vamwe